anondiona ndakakula achifunga kuti pamwe ndine mazimula momula ende mari yacho ndoida zoshua kosiwe hautodi vanhu vari puwa marisha kuva papisha kune zvaiskuita network yachikuramba hau mana ita fast sha dakuenda kumba ke ndoti ndite fast ndiri network here nini inenge yakuita mina ndinowatarisa pakona ita fast papa andiskunzwa naishe daimandinzwa chacha ndinidapfitsa zitisaka ndakazorangwa nechimoko chakandikanda kurekureko hanzi uri kutakwa nesiroko ufunge chakatondibuka nezuro hanzi handidize munhu anondinetsa handidize munhu anondistresa cause nditori mwanangu wakasimba tiripo makadii naye mwanangu ndinofara mwanangu ndanchikumbirawo kakubvunza ndanzi ndisvike panonzi pa theatre in the park saka yange ichinzi hamene hanzi muharare gardens here ndinofambawo sei imimi munhu yakundwa musingazivi kuti chitese ine mutsvaka mega ipepamotapanapo kwakanaka here ndibatsirowo papanapa kani yativade futi zvaunoda zvakawanda ngekune kunhu kwaunoziva kwandoshanda iyi ndoida yakawanda asi pandepanja inoita seyawanda asi one day ticharira semufaro wekoko uri mombrendo kubata sestoko handingadarame kunge kunga kunonoka nei futiyo vatotosvika pamberi abhandeni kuti zvaunoda iwewe zvakawandisa wazinzwa melisa handisati nane marisha handisati nane beki nekuti zvaunoda iwewe kumudhara ari kudii futi panapo kwavaita sei anga achindidina chifunga unotemba naintaro manje anoiona nhasi kwatitodhidi vangu wati ndochi chako todhidi vangu mana kochii kwanuze ndodhidi vako ai manoma izvi zvakundimakisa mani chii sikuvaone toda moto yako iyo irakani ndiani kwazi ndiye mukomana wako here ari kusiya arovera dho achiendako ndiye mukomana wacho angada kuti muone iwe ndiye muchindidedzera mari rabisha akadaro mukomana wokuita sei pana wakaheta angachindikutira chiko masista vari kutyiva kutembe